Kana uri munhu ajaira kubata mari mwedzi wega wega ukazoishaya, to me kushaya basa ndakaona kunge ndisisina rukudzo mumba. Zvinova zvinhu zvakandidisturba, ende doro ndakatanga kurimwa zvakapfurikidza zvekuti even kumba mukadzi anga asingachazvitambira. Mukutsurwa kuti zvandiri kuita hazvisirizvo, ndaiona kunge kudhererwa pakanyanya kundibata, kupopotedzana nemudzimai kusvika pakumurova, ende akakwara zvakaipsisa. Takatorwa nemapurisa ende ndakaona kuti ndava kufanira kuchichinja mabatiro anga ndichiita. It's either unodzidza through pain, unodzidza through experience, ugodzidza through advice. Izvezvi simba rangu ndakurichanela kuda mukadzi wangu, kumubata zvakanaka uye kumupa zvese zvandokwanisa kumupa.